Chikomba chemukadzi wangu. Ndakwira dati chitini chikomba chemukadzi wangu. Pera chinzi washamwani. Chikomba chemukadzi wangu. Ndibvume. Undira. Wada uliza. Ndibvume chikomba chemukadzi wangu. Alright. Apa mukadzi wangu? Aripo. Waweka. Ewe. Endo. Iyazwe. Amai. Uingani wenyu? Eh? Ko indianu? Eh? Abantu zolwana zibabaruba. Ano baba bantu Barwarash. cold. Abantu shawanjani yena ndatanda zolwana zibabaruarash. Amsiwa. Nungwaza kwaona chi. Eh. Auna bayona. Iwe. Anza ndio bazana mkazi wako. Ndatinda ngami. Amsoi. Ngati tangire kumabamba. Ndizozwa kuti uyu chikomba chemukadzi. Nawe yakaitika ndekuti mudzimai wangu nemudzimai wabamuna vanga varitsika misiko. Zvoro paitika gumbo remukadzi wangu nerabamuna zvanzi pamwe chete neramai zvo. Zvakaro mai kuva vakauya pamusha pavo vatuma mwana wangu mudiki pane tauro rokugezesa ravegezera iwo nemurume wangu. Mwana atumwa netauro kusvika pamba pangu akabva ati mama ndapiwa tauro ina amairula kuti nimumute chikoro. Ndakabva ndapedza madzimai akagara pamusuo ngati madzimai mapiwa tauro kuti muite chikoro. Mumba mangu muno mune hembe dzakawandisa wandisa muona yangu mune masutu mune hembe dzakawandisa dzakanaka zvinoti toro ite chikoro. Tauro radzida kuona mumba mangu. Mudzimai wangu akabva ati enda unozorora tauro. Shuwa tauro rakadzoka kumba kwareni. Rakadzoka kumba kwareni rakasvika kutorwa nemudzimai wabamnini ndobva ari kukwidza moto. Ndagara ndafamba ndobva ndabvunzisisa zvakaramba zvichinditambudza kuti chikudziva vangachitsike nditsike. Ndakaenda pandakaenda ndikaudzwa kuti ano mukadzi uyu akaroda kuparadza imba yako kuti iwe mukadzi iwe uramba nemudzimai wako. Ndakadzoka kumba kwangu ndakazvinyarara ndikati auraite ndigona kuti kumberi kunei. Zvadaro ndakazodedza mudzimai wangu ndikati toda kuti ndinokomana ruwa zvidhina pamba pangu. Ndikati inomutorerawo moto pamba pamaini nokuti ndiyo shamwari yako yandinoziva. Mudzimai wangu akandipindura muromo kuti iko kwandikwanise kuenda. Ndikati sei usingakwanise kuenda? Sei usingakwanise kuregerera munhu kana akutadzira? Muromo ndichabudisa ipapo ndikudaro ndikati kana usingakwanise kuregerera munhu akutadzira iwe uri Juda. Ndikanzi akoti handisi Juda asi iwe wausuzwa zvezvikuiti. Ndikati pari kuitikei? Ndikanzi mukadzi wavo ari kufamba achiti inini ndiri kudanana nababa waruwa. Ndikati wo nawenyekanaka ari kumbotaura nhau idzodzo ndiani kuti ndidziziwewo. Ndobva wataura kuti mairo vanhu vari kufamba vachita sei vachidaro. Akuudza iwe une nguva yakareba zvakadii kuti uzizive kuti uri kunziwe kudanana nababa waruwa. Mukadzi wangu akandipindura achiti zvasvika munzeve mangu zvaane nguva ingakwanise kuita week and half. Ndikati zvakanaka. Akakuudza iwewe kuti zvisvike munzeve mako ndiani nauye akataurikira kupi ingaizwa kuti mimi makambotitsika nditsikewo. Ndikanzi nauyi ine akandiudza. Ndikati ndiani? Ndikanzi ndimainini. Ndikati aripo vamainini ati varipo. Akanambotora maminutes ndikati kana 3 minutes dzinokwana mainini wakabva wauya. Ndakabedza mari kama ndakabedza ndinauya ndanzwa asi nauyiri kundibata zvakanyanya. Mukandiudzawo kuti nauya ndaudzwa nemudzimai wangu kuti mudzimai wangu ari kudanana nababa varuwa. Makambozvinzwawo? Vakaramba kunyarara. Ndikati vakati hongu nauyi ndakainzwa. Ndakati makainzwa nani? Ndakainzwa namairuwa. Ndikati wo nguva yochanamira ndakataka kugumbuka ndakataka kugumbuka ndakakwanisa kuzvidzora.
ndakabata foni ndovanafonera baba waro baba waro kubasa ndikati kubasa unogona kuya rini sikazi amangwana ulasimboauraiti kanaka ndokuona waita se wauya akauya zvoshuwa ndakamudizi andairongovu pamini nauri pano ukuziwe kunyengana nemukadzi wangu akaramba kuti no akuudza ndiyani ndikati andiudza aripo mukadzi wako ndo first witness kubata iwewe kuti uri kunyengana nemukadzi wako akabva auta kagutu pandiri ndakamutarisa ndakamupima ndakati ndichamupara mhosva ndakanambomusiya vaenda ndakazodedza vapurisi venyaya maitikiro ayo wauya takavabvunzudza vakakonza kuti ndauti svike ipapo ndizizive ndavagagarisa pasi iye bamunini mukadzi wake neiva vakutaura isabva kugara pasi zvavakandiudza zuva rekutanga tagara pasi vakangoramba vachingotaura zvimwe chete izvozvo kuti Wangu mukadzi wake andiudza kuti murume wauyu ari kudana nemukadzi wake ndikati vari kudanana alright ndakasvitora semunhu ndomarambozvinyarara ndikati alright asi mukati memwoyo wangu nguva iyoyo ndakabva ndati madzimai yangu hano ndichakwanisa kugara nembosudurukai netemberi changa ndinaye papo ndakaona zvakakodzera kuti mudzimai wangu ambosuduruka pandinoti aizoudza chipiri ndezonguva akakwara mudzimai wangu akaenda ndakasara pfungwa dzangu dzichindibata asi pfungwa dzanga ndinadzo ndadatorowa murume wacho zvadaro ndakazoenda kuvakuru vevillage ndobva ndavaudza nauye kuti ndirege kuramba ndakaremera vakuru vevillage ndobva ndikansera vakati kana vanhu vauya vakadaro chimiro vakaita se vakadaro chirega kurwisa munhu ndobva ndamuzwisisa ndakamuzwisisa ndavaenda mba wangu handina munhu andikakwanisa kuzvitaura naye handina munhu wandikazotuka mamunini vakazosumuka ndobva waenda nhau yavo vanopira dare vasabwa ng'ambi vakwira dare kudaro vakakwira vachiti inini ndikuda kuvarowa ndakaenda padare zvishuwa ndakaguma ndakati zvishuwa mashoko iyaya ndaida kumurova nekuti ndine chironda chiri pakati pemwoyo yangu kuti iye ari kudana nemukadzi wangu ende ari kubudisa nhau iyi mukadzi wake wemumba make vakati chikumbira kumbira pamuni ndokumbira kuregera ndichitarisa kumashure nhau dzabamunini dzichiitika mumba mavo dzinoburiswa nemukadzi wavo yangu imba iyi kuti isheke yaichitatu mukadzi wavo achitaura masemu mashoko yayo kuti murume wake andanana ningi murume wake andanana ningi murume wake andanana ningi ende mapedzero andaizodziita inini wacho futi ndingaizozipedza ndochitora maine kuti iwe amagetsi aurikutamba nayo hadi kutamba nayo kosei usingakwanisi kudzidzisa muromo wako pekutanga tikati murume watadza chibhadhira mukadzi wako kana kubatira chimwe chinhu ndiri pakati pekuvaenzanisa asi yakazosvika futi mumusha mangu inini yakuvaenzanisa futi ndobva ndajungwa chinomendevarwadzira ndatenga adzimai vemurume wevanhu ndimi ndachikumbira kuti baba chovha imuwasiro katokucha amai munopa mwana ava ndiana ari padhuze penyama ndiani andobasa vari kurera vana musateni sebegrini amani ndinda kushedza vanhu vese vakagara pamberi pedara kuti vagare ipapa ndimi makonzera kuti vanhu ava vese vagare saka tikuda chokwadi tikuda chokwadi chinobva kwamuri chinoita kuti vanhu vakagara pamberi apa nesu tikutsikane
ndoda kuti voice renyu rikwire stereki padenga munyatsoshedzeresa vanhu vese vanhu. ndadzoka panenge pakana zve2 weeks kana 3 ndopandakazongwa nyaya yekuti zvizvo inini ndikunzi ndikutaura kuti zvizvo amai ava ndani murume wangu inini nyaya ndakasingatomboiziva ndakatozoiziva ndaudzwa nemurume wako mushure mekunge achidzwa nemurume ava ndakatoshamisika nazvo ndichitoudzwa nyaya nemurume wangu akati ndozviitika ndakatoshamisika Koimi makauya kwamuri murume wenyu asati auya akauya kwamuri achikuudzai kuti muri kunzi muri kudanana murume wenyu ari kunzi akudanana murume wangu ndiye akatondizivisa akabva kubasa nasikatozviziva ndakatoshandisa chitonzwa chitonzwa nyaya iyoyo amai akataura muzataura rumenyu mazvinhu nhoroondo yataura rumenyu mainzwa here andati nhoroondo yataura rumenyu mainzwa here mazvinhu ava mainini vatizva hamuna kutaura rumenyu here kuti ava ndovandudza pamusoro inini varume wangu vakati ende munokumbira moto pamairwa ndati handisikuenda pamairwa zvikanzikondotadza nekuenda pamairwa imaiwirirana ngati aina handitomboenda pamairwa anotoa kwandikumbira taura chikundikorobhese tauro mumba yobva handiti nenonzosera taura zvikanzi zvonikuti judha unoendera kuchechi mahara ndakandati kuwa ndiri judha pakuita sei ko zvangu zvekutaura mairwa hausi kuzvinzwa here mairwa ari kuti ndoita sei kudana nemurume wavo zvikanzi iwo ukazvinzwa nani zvikati ndakazvinzwa namaidhauti zvikanzi pane nguva yakareba siya wazvinzwa ndakati pane amaidhauti achindoapa pasera amaidhauti ndo akataurira murume wenyu amaidhauti ndo vakaudza inini vakaudza inini murume wangu obva nditi seiwe usida nokumbira moto kushamwari yako ngoritsika nditsike nayo iva ndachanakozvesika muna kuzvona zvoita kwandipa tauro kuti ndikorobhese mumba zvikanzi sei usingagoni kuregerera munhu uchionenda kuchechi uri judha iva ndati nokuti ndiri judha but mairwa kufamba wachidini ndodana nemurume wavo alright hatingani kuti amaidhauti amaidhauti wavakuudza kuti mimi kudanana nababa makaita sei handinokwanisa kuzvitaura bcause ava ndinovadziva nehasi mhosva yamama kuvapava kuti vane mhosva yavainga iri papi bcause avaitaura chiti kuti koseiwo usina kuenda kushamwari yako utapa moto nekuti vaiziva muchimirirana iwewe ndopawakazoshama muromo wekuti sei asi nyaya iri kutaurwa munyika una kuinzwa ava vanofanira kunzwa nyaya munyika here kana kuti kwauri ndoda kuti undipindure mubvunzo kuti ava vanofanira kuti nyaya yemumba menyu vainzwe kunyika vasina kuinzwa mubva kwamuri ndakavati seusi auna kuzvinzwa here bcause nenyaya yakataurwa pambatonanhu wakawanda ndikubvunzira pamwe wakatozvinzwa uri kunyatsomunzwa zvandikutaura ndati nyaya yemumba menyu baba vanofanira kuinzwa kunyika here vanofanira kuzvinzwa neni ini vandokwanisa kuvaudza panguva iyoyo bcause ndinotovaziva nehasi saka sei makanga makuita ndavabatikana ndikuziva here kuti mhosva yamaitovapa kuti koimimi munonditenda munotapa motoko asi hamusi kuziva here zviri kuitika imhosva kuti koiwe unondituma kumunhu wandisiri kuwirirana naye kuti ndienda kunotapa moto ini munhu ndisingawirirane naye pamusoro ipapo ndakavati ndinonditenda nokumbira moto sei nekuti amai avo vakapa mwana wangu tauro ini ndikorobhese tauro mumba makazoenda here kuna amai ava kuti munobvunza kuti kotaura vana vamandipa zvafamba sei ndakatobvunza ipapo ipapo vachitogeza bcause mumbaakabatana vakabatana vaigeza ndikati komunondipa tauro nyera munogeza kuti zviite sei zvikanzi hapana zvangu kungokupaiwo zvangu since usingakaipa mazvinzwa yenyu kuti muri kurehwa muvhireji ini hamuna chamurikubata chamurikaipa pavari chakakukonesa inoenda kunotora moto makangafadzwa nemurume wenyu musina henyu kumutaurira kuti zviri kunzi chii chikonesa chakakonesa inoenda kunotora moto ini musina chamakabata pamusoro pomwana
pandakavabvunza nawo yetauro sema tipatauro kuti hapana hangu hapana kana akazokwanisa kutaura nemi wakabvatomungondibhidaikira Ambidhaira ndiani? Iyo ishamwari yako? wakabva mungondibhidaikira ishamwari yako ka? Yabhidhaira ndiri? Amai taurai tinzwe tingaini kurefu. Makaudza here ava nyaya yataurwa naamai kuti mimi ndozvikurwa naamai ino kuti chii? Namairura. Mimi mama ndo namairura. Mairura ndo wapi? Ila kuramba kapa. Rosa kachukua namairura sipa sipa. Mazindwa here kuti miraika. Mazindwa here kuti amaya vari museri nyawo kuti vazoudza vakanga vanzi Ambo mirai pa. Muchigara muvile makaziva amaya wakongo yakareba zvakadini. Maane nguva yakareba zvakadini zinaziva amai vari kumashure kwenyu. Pane here pamakambonzwa pamakatanga kuvaziva makambonzwa kunzi vane dambudziko here mupfungwa. Sei ndakubvunza izvozvo kwezi tingafungidzira pamwe kana vane dambudziko vari kunange vachirasika njere. Hamuzoziva zvenyu vari kuti imimi ndimagadzika darei kuti nhasi vanhu vazopinda muno mudare chakonzereswa neni saka imi nhasi mauda kuramba futi muti hamuna kuzvitaura. Takashedzwa papa pabatu avo wakatibvunza ndakati zvanhu zvozvo pamakaenda muwacha makamurwangari amadhoti vati tanga tirifo zvesho tanga tirifo tasizoshedzei vamwe wacho vamakaenda nawo unowacha amai madi ivanhu vakaenda unovashedza amaodhi vakabva vauya amai madi avo anakuya vakati zvandikuita siutasei asokwanisa kuyekoko amaodhi vabvunza kuti ndizvo here zvakataura amairua amaodhi vakati nyaya iyoyo hatinakana kumboinzwa ndikutoshamsika ndikutotanga kutoinzwa ipapa patazoenda kwasabhuku kudare amai madi vakabva vashedzewo namai odhi nazvozvo nyaya yekutaurwa ingwizira here anzi nyaya yekutoshamsika tikutoinzwa ipapa takatoshamsika tichitoinzwa nyaya iyo asi amairo vanobva vataura nyaya saka nimi muri kuti here amai vari kumashure basa ravo ndirokugadzira nyaya ndozvekunyepezvo Ayo nyara zvakwe. Iwe nyara zvakwe. Nai mamai. Iwe nyara zvakwe. Uya akati kubvunza iwe mningina wangu. Mamba mwana wangu. Uyu kuti mningina wangu. Kana inini ndapara mhosva taakudai uyu anoreverani ndapiwa mhosva inini uyai padare wako Hanzi anoreverani. Andipa mhosva here kana kuti anorevera inini. Amai. Aiwa Apa ufananidzo ka? Vatizo inini wandinopa. Ava mukoma wangu ni mwana uyo munina wangu. Zvanzi pakati pedapa. Kana vachitaura nawo anotaura chiti kudii anoti here vane mhosva zvanditi havana mhosva. Taura iwe. Sorry. Nyaya iyi yakambotaurika inini ndindakazoikwidza kudare kwasabhuku mushure mekunge vandidedza kumva kwavo. Nding'ando. Nyaya iyi itori nerekodhi nemapepa itonyorwa pane zvakatongwa mawitness achitouya achitoramba nyaya yacho through amai ava vakataurira ava vataura kuti pane vamwe vataiwacha navo varipo saka nekuda kwekuti kukomboni kwedu vakadzi variko vanenge vakuti zvoni ukaenda kwamambo unozoita sei saka ndosaka vasina kuuya asi nyaya iyi kana mukatofonera sabhuku ng'ando kuti vakadzi ava vana kuuya here pamakatonga musi wa9 vanototsinira sekutaura kwatikutoita vanotaura kuti zvoni musi wakati watikatonga nyaya vakadzi ava vakataura kuti zvakati Amirai atem uyu amboti kudii ati kudare kwamamukaenda kwasabhuku ati nyaya ndei mesati achinzonze vati nyaya ndeya yamukaenda kwasabhuku iweyo unokwira. Inini ndakakwira kudare kwasabhuku nyaya ndakakwirira ndichiti ava vari kuti ndini ndinodanana nemukadzi wavo vari kufamba kuvanhu zvavataura ndatinechinterera ava vati izvo chiko ava pavati wakaenda kupera uchiti ndikushakita sei
kurowa andizvavataura ndozvavataura ka ongori pabani nandiripo ko wakuchinjayo kuti wakwira dare uchiti vari kunditi sei aiwa inini ndindakakwira dare ndinotaura zvandakataura kuti inini ndindakakwira dare kwasabhuku ende ndakakwira ndichiti zvoni hozi nini vanditongainini pavakanditonga kumba kwavo vanditonga kumba kwavo handina kugutsikana nezvavakanditonga hozi mukadzi wandainzi ndikudanana naye akabvanzi enda handigari nehore ari kuunga zvacho ava zvikanzi handigari nehore saka ndaenda kubasa ndopandakazodzoka ndichinzwa kuti zvoni ava vada kuita sei vada kundirova ndopandikaenda kwasabhuku ndichiti zvoni ndopandikakwira dare dai vasina kuti vada kukurova vakangoti iwe urenda wanga usina problem ai ndaida kuudza sabhuku ndabva kunoudza sabhuku ndobva ndazoya kuno mira wati iwe wadzokera panyaya yangu yemanje wazodzokera papoindi rachaiye wamboramba iwe kuti handakukwira dare kwasabhuku ndichitichi ada kurova apa wakutaura futi kupa kuti yakwira dare chitine kuti uyu angada kuti uyayamsa 1 December ngawe masabhuku achezi sabunga wati yakatongo mawitness achitamba waipo saka pano maminesi anenge ari otherwise kana vanhu vacho ngavawo but chatikukumbirawo amsori chatikukumbirawo ndechekuti kwatinogara isusu kune kakuchichidzirana katinoitanogara maDavid saka techikumbirawo kuti mimi munogona kuvanyorera tsamba vanhu vacho kuitira kuti anani mawitness acho iwe unongosvika paukogara mukadzi ugara naisi uchinaye mukadzi angakuba kwanamai asi ndakaendapo ndichisi panharaunda ndikutaura natezvaarasi yasopa ndiri kunomutora kuti azopamba angati mabana abamba amai mukudzokera mumakwenyeri tibatanyatso apana zvinokunda dare varume munodzonga nyaya dzenyu chimboteererei munodzonga nyaya mutangai masvika pamongo penyaya zvinonoramba mukadzi wacho sitaura kudaro kuda kuita sei unobva kuri wapfuma isu toti kana pane chikomba mombe dzinongopfuura apa dzinonorora obva movhara magepa ako ndokuenda kuramba mukadzi kava chimudo akatokuroorera kudhara zvinomukumudza kudzonga nyaya apana chataurika takutoda sabhuku endaimwa nevamwe vavhireji vachiva kuti watomusawa tozoona musi 1 For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.